Toda kumkwazisa imose mukati mezuva ranhasi pachirongwa Family Matters. Tinoda kutenda chaizvo nekuona kwamuri kuita chirongwa ichi. Mwari dai angakukomborerai akuitirai zvakanaka. Nhasi tine nyaya inoshinyira, kukunda kushinyira kwese kwamunomboziva, but vadare vandinavo vanhasi vakagumbukawo vasati vadenwa. Toda kutenda sanganai nedare remukati mezuva ranhasi. Totangira panapa. Makadiwa diwa vatereri nevatariri indonzi rotina mafume musara. Thank you. Yes, next. Makadini wadiwa watereri nevatariri indonzi Elder Nyamazana. Mfaro wangu sangane hivi. Thank you so much, Elder. Yes. Kwaso kwa muri vadikanwa nofara kusangana zvekare paFamily Matters tarangu amaichinengo. Thank you so much. Yes, next. Kwaso kwa muri hama nehanzvadzi indinonzi Watson Mbiriri ndiri mufundisi.
muzuva ranhasi toda kuchingamidza zvekare mukoma mudhari nemhuri yavo the United States kuMidwest. Vakatitumira bhokisi sinyoro remarowa Mbira ekuamerica. Pira kudai. Unogonzwa usati warivhura kuti riri kushinga kudai. Saka tichada kuti tizoatarisa. Tinotenda zvikuru, Mwari akomborerei pamwe chete nemhuri yenyu. Toda kutenda. Thank you so much. Toda kutenda nedare redu nezvavari kuita nguva nenguva, kugara pasi kwavanoita vachidongorera nekuvheneka nyaya idzi tisati taenda pamberi penyu. Saka Mwari dai akukomborera akuitirai zvakanaka. Ndoda kukutendai pamberi pevanhu mukati mezuva ranhasi. Thank you so much. Mukati mezuva ranhasi gono tinoda kuti titaure nenyaya inobata mhuri dzakawanda. Nyaya inonzi iyo controlling behavior. Controlling behavior. Kare waiti kana pakutamba paya tichiri vana vadiki waigona kuda chawada pamunhu, kana kuti mukutamba umomo uda kungoratidza uyu kuti iko shamwari rega kundidherera. Saka pane kamwe kakumonyorora ruoko nekukasika womva warwisa kuseri kwemunhu wacho, muridzi wacho. Saka ukarubata ruoko roro uchirukwidza ruri kumusana zvinorwadza. Zvonzi iti sorry signor. Sorry signor. Ita futi. Exactly. Grade 1, grade 2. Ndaikaziva katsika ikaka. Zvichinzi iti sorry signor. Controlling behavior. Mukati mezuva ranhasi ndoya toda kutaura nezvayo. Nekuti isusu paFamily Matters zvatinotenda ndezvekuti iko kana zviri mumhuri, kana zviri kuitika, kana zviri kuafekta mhuri or any party yemhuri, kakonako kuda kuvana, pada muchato, pada ndimai pamwe ndibaba, kana zvangobata mhuri chete, isusu titoripo, we are there, we will talk about it. Saka ngatitange tikure dariro redu, hatisi kuda kutora nguva nerowa Mbira iri, ndoziva kuti rinopfira nditezere, asi ndiri kuona kuti mipondo yamaonayo nhasi haina kumira zvakanaka. Saka ngatitange tikure dariro redu tichida kuedza kuti titaure kuti iko what is controlling behavior, zvakare zviriko here. Chinombonzi controlling behavior chimbori chinyi imhuka rudzii inonzi controlling behavior. Yes, maichinengo semunhu akanga ari kuDubai musi umwe akapinda kuAbu Dhabi akavhongodza ndinoda kuti kombotanga handiti ndizvo maEmirates ese anga ari mumaoko enyu. That much I know. Yes. Tibatsire, what is controlling behavior? Aiwa, tinotenda pane kadefinition kandambowana ndichivhuravhura ndichakaverenga nechirungu tozongozama kukaisa kushona. Kanga kachitiko controlling behavior is a range of acts. Sana tichiti range tikura zvinhu zvakawanda zvakatorongwa designed to make, which means kuti haisi accident. Controlling behavior is actually designed to make a person subordinate and or dependent by isolating them from sources of support, exploiting their resources and capacities for personal gain, depriving them of the means needed for independence, resistance and escape, and regulating their everyday behavior. Saka mukatasa definition it's pregnant, yakaguta. Saka controlling behavior muchivanhu chedu tiri kungotaura hunhu hwekutora munhu womuisa muhomwe mumbudu, ende mbudu ine zipi, zipi yacho ine loko yekuti haubudemo, wobva wamubvisa kusupport network, muisolata, wobva wamuisa pachomanikana pekuti kuti adye ndiwe, kuti abude pashe futi ndiwe, ukaloka gedhi ukadecida kuti mwedzi wese usingabude gedhi ndiwe. Saka hutapwa munhu akapfeka hembe dzake. Unogona kuwanika muwanano kana mukati memhuri zvichienderana nekuti vana here, ndimai, ndibaba kana kuti chii, but basically that's what we are talking about.
unoziva kana watotanga rova Mbira rakadaika unenge ucharibata nemaoko wozoratopera simba. Controlling behavior, ngatibatei futi kuti zviripo here in what scenarios and circumstances and environments do we find these things? Yes, controlling behavior. Yes. Yeah, I think ambuya wangu wakura dari zvakanaka. Ndinongowedzera pane zvangu vachitaura ndichiti controlling behavior ibehavior yekuti unotreata munhu serobot kana kuti seradio yekuti you can actually tune uchingochinja station. Zviya zvongosvodeclare kuti hapasina munhu waJehovha, munhu wangu. Saka unongomubvisa kuRadio Zimbabwe zvauri kuda iwewe ndo zvaanofanira kuita. Saka munhu anosvika pekuti marriage becomes a prison, asisina haachakwanisi kuita madecisions, alose that individuality because iye pachake asina life, but somebody now ndiye akudetermine pace yeupenyu hwake, ndiye akudetermine choices ese, even including kuti wopfekei, wodyei, wotaura nani, everything chakudeterminwa na somebody. And vateri tinofanira kuziva kuti controlling behavior is actually abusive behavior. Zvakakosha kuti tinzwisise, it's actually a form of emotional abuse yekuti you want to control and to manipulate somebody so that they will not have a say. And the question yamabvunza ndekuti zviriko here, mastatistics anoratidza kuti zvechokwadi zviriko zvakanyanyisa, and some of them unfortunately it's also rooted in culture. Ndakambonzwa umwe mufana mukomana wechidiki achitaura achisanangura sei akarora mudzimai wake. Unozwa explanation yakandipa yakandishamisa. Hanzi unozwa musikadzi uyu ndakamura bosi kari kechidiki kandokwanisa ngokontrola kandino kwete wandino aiti kandino hanzi ndakaisa kuona kuti no aka ndekechidiki aka saka I can control ye kuita zvandodi zvandoda. Saka it's also actually it's also emanates from our cultural perceptions about how a husband and a wife should really. Unfortunately, the expectation is for the husband to control the wife. Saka ndosaka uchizoona kana as men sometimes we want to show our masculine nature and by the extent yaunokontrol mudzimai wako. Kuti kwamuti omana boys wangu ndikamuti mhanya munotomwona achitomhanya. You know, it shows cultural. So that's where and that's how prevalent it is. Saka ndafarira kurodzanisa pfungwa dzamuri kutaura kuti iko kutora munhu womuisa muhomwe tiri tese kuita zvimwe zvinhu zvinoita kuti munhu aite munhu wako, handiti ndizvo, but ndafarira point yataurwa yekunzi iko unobva wakanda zvipanera kuti iko agenda yako ifambe zvakanaka. Zvimwe zvacho nezvekunyima mari, kutongomeka sure kuti haana access to money, handiti muri kuona, haana access to freedom and expression privacy, expression of thoughts and all that. Saka yakadzama nyaya. Mai Msara, taurai tinzwe maini. I'm happy. Nasu, you are in a very nice mood and nice dress. Thank you. Yes. Yes. Controlling behavior. What's that? I think controlling behavior kuzviisa pachinzvimbo chaMwari. Alright. Uri kutora conscience yeumwe munhu woisa maoko ako so. Alright. Wobva wati zvandinoda ndo zvaanodi naye zvanoita. Munhu uya asisina a conscience of their own agency, nothing. Zvese zvavanoita iwewe ndo unofanira kunge watodi waapprova, waisa stamp of approval kuti aiwa this is good, this is not good, this is right. Saka waumba waputsa munhu zvaanga ari. Ndobva watanga kuumba wako wauri kuda iwe. Asi wazongoshaya mweya weupenyu chete. Tawashaya mweya weupenyu hwaakagara apuwana naMwari. Asi wamuputsa, wamuputsira pasi ndobva watanga kuumba waunoda kugara naye. Kureva kuti une chindori mumba chauri kutamba nane hako nacho zvinongeta mwana mudiki achi chidhori achitaurika anobva ati chigarapa icho chinongodi chogara wakuchema uya
sorry nana hachina kumbodi ichi hachina kumbochema saka wabvisa munhu kuva munhu waumba wako. That's how controlling behavior is like. All right. Thank you so much. Saka tiri kuti iko Mwari ndiyega ane simba rekucreata a human being in his own image. Anditi muri kuona. Inini kana ndakuda kucreata mukadzi wandakaroora kana mwana in my own image. It can't. Zvabva panhingi yekupa zano nekurayira. But apa you are destroying who they are and establishing what you want them to be. Anditi muri kuona. Chiremba ndapota hangu mashoko enyu akakosha. Yes. Tinotenda yes. Inyaya yakakosha zvikuru kwazvo. Saka ndikati controlling behavior is riding roughshod over someone's conscience and agents. Okay. Yeah. Kuti iwe haupo. Okay. Uripo, but what does it matter? All right. It doesn't matter. Okay. Munhu wese ane a degree of, ane control. Okay. Yeupenyu wake. Saka kune vanoti vaita control yeupenyu wake. Anozoti right ndichine imwe control yasara. Okay. Inogona futi kukontrola kwako iwewe. Saka ane dominance over upenyu hwake, aita dominance futi over upenyu hwemumwe munhu. Saka controlling behavior is denying another person their individuality. Okay. Yeah. Okay. Kumurambidza kana kuti kudinaya kuramba individuality yake munhu kuti munhu anokwanisa kuzviitira kufunga, agozviitira madecisions, agozviitira machoices eupenyu kana zvinhu zvaada kuita on a day to day basis. Obva ava under undue influence kuti aite zvaanga asiri kuda kuita. Okay. So kuti zviriko here. Okay, so controlling behavior iyoyi inozoenderera zvakare kana yati pfurirei mwero yakucoercive behavior. Okay. Okay. All right. Controlling tingangoti inenge ichiri ine kakurespecta. Yeah, ine kakurespecta. Asine kakumonyorora. Kamataura kaya. Ine kakuminyura. Kainoita. Asi ichita sekunge iri kusiya mbichana. Asi kana yacoercive. Okay. Yatone nemambama. All right. Yeah. Rabwanya nemapfupa. Rabwanya nekwe. Saka yeah, inenge yako ndo yavanozoti futi nemamwe mazwi intimate terrorism. All right. It's a form of terrorism, but iri kuitika in an intimate relationship. Okay. You see? Saka inopfurira ichidaro kuti zviriko here sezvataurwa naNyati zvinhu zvakatekeshera. Okay. Zvinowanika zvikuru kune vakawanana. Kune varume vekuti anototambiswawo nhova nevakawanana naye kuti umadzimai hatingatauri. And then koitawo zvakare kuti in the context yema-extended families kana kuti mhuri dzedu idzi, I think kune varoorawo futi amene iko kuna amwene nevaroorawo kunotambisanwa nhova ikoko. Aiwa, chipande chinotamba kuya ungoti hatizodi hedu kudzitaura. Saka iko kuya kuti controlling behavior mamwe anoitika iko kuya yekuti mwana anogona kunoti kwati namai vake kana kuti mai vati kwati nemwana wavo. Mukazonzwa zvakunzi mwana wavamwene vaine kalanguage kako kachinzi mwana wavamwene nhasi hapo. So haasi kuti murume wangu mwana wavamwene wangu. Saka kune zvinogona kuitwa ikoko zvakadaro zvokuti kune varoora vazhinji vanenge vari pachomanikidza. Okay. Kuti zviri kuitika masofa ari mumba make handi akachuza. You know, kuchikoro kunoenda vana vake handi akasarudza. Decision yakatozi maketeni ari mumba make or things like that. Kune kumwe kunoitwa madecisions kana kuti even nemasiblings. Okay. Zvova saka zvinoitika zvakanyanya mukati memhuri dzakati wandisa. Zvinoitika zvakanyanya mukati memhuri dzakanyanyisa. Kasi tingaone sei kuti iko apa pashata. Izvi hazvisiri zvemazano
kana kuti zvekuda chakanaka pamunhu handiti muri kuona but this is now controlling tingazvione sei kana kuti tisati taendako but imi iye munhu adi kumbokondororwawo aiwa because toda kuita murova kwese handiti muri kuona because pane pamwe pekuti iko hapana here maincidences ekuti iko ukasatomira semurume ritezere nekunyazokondorora munhu idi zvinhu hapana chinotofamba unganyare munodirwa chitunha parufu mukashaya chekuchema ritezere munhu aita heiwai kana kuti murume aita heiwai yekuti iko munoshaya kuti hapana here pane nidhi panganzi panomboita nidhi yekuti iko munhu aite kanenge kakukondororwa kana kuti kukondorora nekudzora zvakasiyana ingatimbopatsenga ipapa ngatimbopatsenga maybe maichinengo alright handizive kuti fomu yamataura itingaiti kucontrola here kana kuti kubetserana. Alright. But alright, if we choose to say kuti kucontrola, okay, at any point of life, in any relationship, panotori need a control. Okay. Panotori need a control because pakasaita control bichana. Okay. Risk sacha akawandisa zvokuti musha wacho hautomiri. Okay. Nemhaka yei munhu ari prone to making poor decisions. Tikangosunungurana inini napastor kumba kuti iwe nanga wakadai. Indonango ndakadai torana kwaviri. Hapana chinobuda. Saka pane I don't feel comfortable kuti kucontrola but pane kamushandira pamwe kanongodiwa mumhuri kekutiwo zviri basic zvekuti ndo pastor anofanira kungozivawo kuti basically zuva rangu rakamira sei ndichangewo ndiri kunzvimbo dzipi zvinosiyana nekuti nhasi Africa toti ndangariri vanhu vachipemberera Africa Day musi weAfrica Day waendawo neshamwari dzako uchingosvika kutofonerwa wasvika tora picture unditumira kuti una rotina here madyei tumira send location muri kudyei muplate mako munei zvasiyana nekungove nehanya dzekuziva kuti wafamba zvakanaka here wasvika here saka ndinoona sekuti yatiri kudiscussa panapa ndeiri toxic inozove zita teguru remaforms of abuse akasiyana rinobata financial abuse economic abuse yekuti munhu anonzi hauendi kubasa munozviziva here kuti kune vana vakatamburirwa nevabereki vavo vakatengesa mombe vakaitiswa madigiri anoshamisa vakagadzikwa mudzimba izvezvi namatenzi vavakawana vanomudza kuti handina mukadzi anoenda kubasa ndatopedza vanatezvara vakazama kudodi vakanzi handi ndakakupai pfuma mukadzi wangu aende kubasa izvozvo izvo manje ndo zviri toxic zvatiri kugarira panapa nezvekuti hautobvumidzwa kutaura with people of the same sex haubvumidzwa kuita shamwari dzinoscrutinizwa mapfekere eshamwari yako zvikadzenge zvakadzodai not kuti murume wangu haanosei pashamwari dzangu anogona kungondionesa kuti but matambiro amakuita namainyamazana aya haana kuita zvakanaka dai wavangwarira zvasiyana nekuti no over my dead body ndo yatiri kutaura pano saka ndokuda zvinobata neintention nekuti muchaona kuti tsotsi rinogona kucheka munhu nebanga sejon anogona kucheka munhu nebanga vanogona kutocheka pakafanana asi kana zvakupiwa mazita zvinhu zvakasiyana muri kupaona kumwe kuranda zvakuti GBH zvatowo nemazita you know asi uyu saka intention motive saka kana tiri kutaura nyaya yeku kana tatoisa izvo rekuti control I think pane zvakasiyana nekuregulation when you are regulating each other and everything monitoring regulating and everything like that ichionesana motive yemunhu ari controlling zvinhu zvese zviri kufanira kudzoka paari iye anofanira kuwana power zvine selfishness zvine selfishness zvine self interest it's self serving it's not for the it's not in the best interest of the other person or the family. It's about control. It's about having power and retaining it. Saka zvinobva zvanosiyanisa manje. Although munhu ari kure akangotarisa anogona kuona kunge zvakafanana but the motive, the intention and the end result zvine zvakatosiyana. Nedosage ndofunga mufundisi. Saka tiri kuti iko vanozvitarisa vanotogona kuti iko kochanyanyonetsa chii murume anenge achida kunzwa kauti waswera sei uri papi but vasingazivi kuti maiwe imhungu iri kutsvaga kuti wafungirei izvo yes
wacho matangira anoita control anoita sengeruchengera rudo. Okay, all right. Uchitori mukomana nemusikana paya. Okay. Anenge achiti I can't stay without you. Anditi maenda mese kulecture, especially pama-universities, for example. Maenda mese kulecture theatre iyi madzoka. Maenda mese kulunch madi madzoka. Mafamba mese madi zvese murungata murichi muri true. Iwari kuti ari kundida kuparadzana kwenyu kungonorara. Makuseni ototi ndenda akakumirira na 8 o'clock pamukova wedhomu. Saka zvinotanga zviri nice like that. Mungati rume rine rudo. Zve rume rine chinai rine rudo. Ngatichinjane mapasswords. Muri murudoka hausi kuziva kuti ane mamotive. Ngatichinjane mapasswords. Ashuwa yaFacebook, yeGmail, yeTikTok, yeinsta, yechiiko ma-exchange aka. Uyava into your space, uyapinda. It's now enmeshed. Hapana kana boundary pa relationship yamakudi yamuri kuumba. Handiti unenge uri kupi paWhatsApp uri kutaura neni, hausi kutaura neni. Otanga kutoseparate even ma-friendships. Handiti because murungoita hangaiwaka. Saka kurava kuti waunga uchitamba navo uya havasisipo asiri hangaiwa dzepedyo. Nokuti na8 kamema vatu. Saka kurava kuti kana waimbotamba naMessi naRutina hazvichisipo. Wakungomangova 2 masara. Hama unongova naye kutaura paWhatsApp paanosiyana newe na8 PM iwe uchipinda moso paWhatsApp ndiyezve kusvika na 12 PM. Saka zvinotanga serudo iwe uchitoti baba vavane chinai wongonoti gidi mumba matraits aya haadi haperi. Munhu akuda kuziva manje kuti unoendepi ndopaunotanga kugarisiwa pai pamba because anoda kuziva kwaunoenda ndopaakuti. So you find kuti controlling behavior is done for selfish reasons. All right. Saka ndomusiyano. Thank you so much. Yes. Control indrufunga watu wedde kuti controlling in time sort of the definition arinyatsoita kune irregulation kana kuti kudzorana nekuonesana muri pane ka level of dialogue pane ka level of consensus zvekuti munhu anosvika pautooneka kuti zvochokwadi because kana iri controlling behavior and kazhinji kacho iri one way. Ari murikuona kana nendiri ndangoti kuna manyamaza usati chakati ndoti ndiri kumudzora iye pasina kana chaanombondidzorawo akada kuzama kundidzora ndotarisa kuti ndiri right. Hapana chandiri kukanganza kuti aiwa chinyarara iwo inini ndiri right. Hapana ipapo ndo pane controlling behavior. Saka kana tiri kudzorana tiri kuti isusu as a couple we know what's good for us. Handi murikuona panya kana for example my friends engachimbotaura uri muonawo semunhu iye anofana kufeel free as well. Aona inini ndine friend isiri right. How do you see this person? Then we discuss and we reach consensus. So I think for me it's kudzorana kana iri a healthy relationship. You know, because controlling behavior kazhinji kacho iri fear induced. Ma decisions anoitwa nomwe wako anenge a fear induced. Zvekuti unotoona kuti very selfish. Ukaona spouse yako yakuti zvimwe zvinhu inototya kuvhundukurwa nehana ukasvika maybe kana ari kuscrolla foni yake ukasvika asvika because ari zoti ukasvika uchatora foni wotanga kuscrolla kuona kuti ndiani wanga uchitaura naye and unogona kutosvika paextend yekudzima mamessages kuti aya anogona kuzonzi haasi right rega ndigari ndamadzima. Saka ine ndekucontrolling. Saka nyaya hombe ndeyekudzorana. I always tell people kuti as marriage partners, we are accountability partners. We hold each other to account. That's true. All right. Saka ndachifunga kuti iko zviri nani kuti iko tingoestablisha patiri kuenda nechepakati pechirongwa kuti iko pafamily matters we believe kuti iko munhu mukuru one harohwe. Munhu kana angokura chete anditi muri kuona mapurisa ndeanobvumidzwa kurova munhu mukuru. Tiritesere ameno kuti iko maybe ari kurohwa kudzorwa kuti auye pacheni akuda kutisa handiti muri kuona nacho iripo but to some extent vanotonzi musarohwe handiti muri kuona nacho iripo. Saka munhu mukuru haabvumidzwe kurohwa kana kuudzwa zvekuita. Mumuchato munonegotiatwa baba munoita kunyengetedzwa munhu kuti aone chiedza
until the sun shines upon them, because watsanangura ndiri kufunga kuti saka vanhu nyaya yekutsanangurirana nekunyengetedzana kuti munhu auye kusaidhi kwako it's a long process and inotoda kufunga kugara pasi, inoda kuti uine zipepa bheki rerudo ritezere for the patience to be there. It's a long process and kazhinji vazhinji havaifarire. Handiti muri kuona vanoda this short way yekuthreatena nekukontrola munhu. Ndina sekuru aiwanzotiko inini mapoints angu ari kumwe kwesoka wenyu ndiagiwene munhu angu mapoints ari mumo. Handiti muri kuona but what are signs? Ndofunga dzambobatwa namai Musara. Thank you for that mining. Munhu anoda kutoziva kuti wadyei zvisingauye nerudo, handiti ndizvere, but kutocheka kuona kuti uri papi nani, uri kuitei, zvakamira sei. Signs and symptoms. Ameno zvimwe igono pane here zvimwe zvamungaone kuti iko mukaona charowedzera chakadai kwashata. Vanotarisa nyaya idzi vanoti chimwe chezvinhu zviri pane vanhu vari controlling, they are unpredictable. Yeah. All right. They want to keep you guessing. All right. Okay, haadi kuti uedze uzive kuti next move haasi predictable yekuti munhu akaita sei. They don't share a lot of information. No, they don't. Okay. Saka izvozvo zvinomubatsira kuti aramba aine control, aine dominance over you, and also they are economic with the truth. Okay. Yeah, they lie. Okay. Economic with the truth. So because vanoti truth is the foundation reality. Okay. Saka they can deny your reality. They can even deny their own the truth of their own reality. Okay. So that anokwanisa kuramba aine control over you. Saka kune kana kakanganisa munhu iye haabvume. Kazhinji kahabvume achiti zviri pachena kuti avakomanaka zvisingadikana ko zvazviri pachena anoramba agopara inosara iri yako. Saka kune vanhu kuti muupenyu ka haakwanise kana kuoffer an apology kuti you know I'm sorry. Andinafunga kuti zvinhu zvingaende ndanga ndichifunga kuti haakwanisi. Saka iwayo masigns emunhu ari controlling, because aka-apologize anoona sekunge apinda in a position of weakness, saka you are now dominant. Saka it's capitulation. Azviisa pari weak. Saka kana apa weak position achacontrola sei. Saka anofanira kuramba aine that. Saka those are some of the things zvinoratidza kuti unpredictable. Unpredictable. Ende munhu haakwanise kukumbira regerero. Munhu uyu haanetseki kunyepa. Akakutarisa kudai anokwanisa kutaura zvinhu zvekuti unoti zvasekuru wenyu vaita bvunzai mbuya wenyu wakada kuti ivo vachifuridza manyepo mbuya wenyu apa mbuya zvomoti shuwa wanenge wachadii. All right. Thank you so much Gono. Yes, nachida kuwedzerawo ndofunga zviviri kana zvitatu kuti chimwe chinoonekwa pavanhu vane controlling behavior kucriticize their partner or whoever wavari kucontrola. Zvese zvawaita zviri wrong, kwangonotenga chawatenga zvikowo zvamunongotiitirawo to make you feel so useless, inferior, and they also intimidate a lot. Chisidzira ukangodaro pano ndicha withdraw zvakati ende muchashaya zvakati, and they are very moody. Kune vamwe vanhu vari moody vekuti vanongokanda mabvute so pavangosvika panongoungana cloud cover, unongoona kuti panapa uchiona kuti uko kune zuko but iye angangofamba nerima rake. Saka even in the relationship ukangoda kuti useke iye hatokwindimara pamwe muri pavanhu iwe uri kufara uri kudini anongokukanda ziso yakakwindimara zvekuti wega unongoona kuti panapa tiri kunzi ngatikwindimara. Asi vanopfeka maziheti ebleke saka zvityise saka vanhu vanotyisidzira nekuve very moody, vanhu vasina kureruka, vasinganyemwereri nhando, vanhu vari controlling ivavo. All right.
Yes. Another maybe sign and yes, akawandisa summarize. But the greatest weapon inoshandiswa nevanhu finance. Yeah. Okay. Financial control. What one controlling behavior zvavanoita ndogona kunge ndirini kana maybe mudzimai maybe one wacho hapana asiri kushanda. They will make sure kuti asiri kushanda iyo one awabudise mari. And kana wabudisa mari kadaro makuda kubata nyika yese vanhu vangogere zvakanaka mudzimba dzavo imitsacha tichisevha mari imitsacha imi sinyoro but tinofamba makombomu tinokusanganidzwe nyaya dzekuti tinotoona kuti munhu ari pama1 saka mari inenge iripo but munhu anomira shuga yapera $2 gasi rapera $2 ndo type yekuti ukata pane chakati chapera mumba anokupa exactly the amount iri kudiwa iyoyo such that unozoti what I've discovered generally especially mune madzimai munogona kuita budget but unoona pane zvimwe zvinhu zviri todiwa zvisirimo mumba zvaunozongotenga tenga saka ukati wapa munhu $20 yamabva maenderana kuti rikuperera pari kukwanira mari yacho then wobvunza kuti saka change wazoita sei yazosara papi and vanhu ivavo ka they try to make sure kuti mari inobalansa to the last cent. That's not a problem, but isinoitika mari ndeyekuti mari yacho inenge isikukwana. Andigona panyaya saka munhu ane controlling behavior mari ndeyekuti iwo manje zvinoshawa nambuya kuti anenge akuthreatena mungaramba muchidai so handichakupi mari munofanira nzara pana ende imwe isinoitika vanhu vakadaro futi ndowaya vanobva varambidza maspouses awo kuenda kubasa isolator aende kubasa vanomuta waende kubasa wakaenda kubasa ndachipambi and all those they things limit your access to resources. Saka they make sure that you financially depend on them such that they can control you. Saka ndo one yacho. The other one ndeyekuti iyo actually apply to the person ari controller wacho iwewe is a person who is being controlled. Sometimes feel out to the marriage kana iri a relationship you're in a prison unotozvinzwa wega kuti zviri kurema I've lost my individuality hausina my friends hama dzako haukwanisi kudziona 3-4 years. I remember talking, it's a very serious case. A certain guy akatora mudzimai wake phone for 3 years. Are blocked, personal communication with anyone. Saka we become isolated with my friends and all those. Saka those are some of the things that are there. And ishe ngachimbotaura mebsite kupinda ma-social media access ma-social media mazuva ano ma-applications ekuti unogona kutotreka zvinhu zvazvitaura nemunhu pawhatsapp kuti kuti vanhu vari pawhatsapp macalls ako anomatreka you are under 24 hours surveillance. Saka iyoyo ndo imwe futi way yecontrolling behavior. Okay. All right. Kuwedzera yes. Yeah. Chero kune vane mari vanogona kushandisa futi financial control. Okay. Yekuti anogona kukupa zvese. All right. Zvese zvaunoda. Kune kunyimwa nekuzopiwa. Nokuzopiwa. All right. Everything as a means yekucontrol. As a means yekucontrol. Okay. But hauna freedom. Okay. Hauna freedom. Okay. Anofanira kumonitor enda isafu tank. Watiri kuda kuenda kumashops. Saka kana rodzoka rofanira kunge rangodzika mbichana nemileage pageji yacho inototorwa kuti nemaminutes anotrekwa kuti aiwaka kwamai vako kutenga kana wanga wati ndiri kuenda noona mai angu for 30 minutes ngadziite 30 minutes panoti 30 ngudu koyantimozova kuti mota hailighti malaisi manheru. Okay. Iyo ichilaita hayo asi munhu ari kuda kuti udzoke mutemo wake ndeyekuti yake mota hailightiwi malaisi pai manheru saka you make sure kuti kwese kwaunoenda unofanira kudzoka rini masikati saka anoshandisa mari ende anothreatena munhu ari controlling anothreatena kuti mukada kufarisa mai bhenzi yamuri kudhiraivha munoipaka apo kana tindokutorera vana vese nemba iwahushandika vana vese ndichavadi ndovatora ndovaendesa kwambuya uko tsara pasina vana paiwobva watoenda haumbohwini custody hakuna kwaunonotaura ini ndini ndinechi ndoziva vese ndoziva munhu wese muno muharare ndiana unonoudza kuti ndiri kukuabhuse
Saka munhu ari controlling anokuthreatena, anokumanipulata nemaresources aaninaye ako ake iye for selfish reasons. Haadi chero akakumwaya nezvese nemari nechii. Sometimes you find kuti hapana kana kobirira kuinisa una mai ako. Achingoti ndakaroora. Ndakakuroora saka hakuna kuchaunoendesa without my approval. Zvekuti mumba munotorwariwa mwana agogwara kana iye asipo hautori action. Kana chikati chikaitika haumakwanisi kumhanya kuchipatara usati wafona. Ivo vari kuAmerica avo kuti ndakumbobuda mumba kuti ndimhanye nemwana kupi kuchipatara. You cannot usina kumutsa, otherwise unokuigwa pashi. Mugadhi anofonegwa kunzi chikiya magedhi munhu asipo. Saka you find kuti zviri kwese kune vane mari nevasina mari nokuti it's about power. It's about someone feeling kuti I'm powerful, I can do this. And zviri kutomunakidza wacho ari kucontrol kuti I can exert control yangu pamunhu. Alright, thank you so much. Zvinoita sekuti kuti hatisi kunyatsonzwisisa zvakataurwa nebhaibheri. Bhaibheri rinoti train up a child. Mwana ndiye anotoda kutodzidziswa zvekuita. Mwana. But munhu mukuru anoda kudiwa. Handiti muri kuona. But isusu tiri kuita opposite. We are not training children and we are not loving vanhu vakuru. Yes. Mwana kana akaikanda zvimanhinkirikiri uko tonzivisa kachinyi kuchauri kuita ichochi sweet ototorerwa oita hatitywe kuti iko no zvinhu zvinorongedzwa. Munhu mukuru ndiada kutogarwa naye pasi kuti maika kuti munyatsonzwisisa zvinofanirwa kuitirwa mwana ndo zviri kuitirwa munhu mukuru. Zvinofanirwa kuitirwa munhu mukuru ndo zviri kuitirwa chii? Ndo zviri kuitirwa mwana. Saka pangwarirei ipapapo. Ende chimwe chinhu chakakosha chandakaudzwa nasekuru angu ndechekuti imbopo mukadzi mari isina zita. Muti usina zita. Handiti ndizvo here? Yes, kungomupa haina zita, haina change, haina receipt, ndiye yake haina zita. Kana wati gare womupa imwe futi. Kana wazongofungo hako wavarayirwa wopa mukadzi mari. Zvakakosha izvozvo. What are the effects dzemunhu ari mukati mesituation yakadai? Ndachida kuti sinyoro ndichangotaurawo imwe futi yandinoona inokonzeresa symptom sign yecontrolling behavior ndeyekuti munhu anenge ari historian chaiye wokuti zvinhu zvakaitika muchangoroora na15 years ago anenge achikudza kuti wange wakapfeka rokwe rakati ukati zvokuti they keep referring kuzvinhu zviri kumashure so that iwo unobva wafeela very guilty and vanhu vanogona kufilisa vamwe guilty. Saka effect yandinoona inonyanya kuzonyanya kuitika ndeyekuti ari kukontrolewa uyu anopedzisira achitofunga kuti imhosva yake ndiye ari kucontributa pane zviri kuitika izvi. Ndabatikana nenyaya yataurwa nemukwasha wangu vanyamadzana kuti kune munhu akatorerwa phone for 3 years. You try to think kuti pa3 years idzodzo akashayawo here kwaakanobvunza help kuti naivedo ini ndiri kushaya communication nehama dzangu nechii. Munhu iye ndinofunga kuti mupfungwa make aitoona zviri necessary kutorerwa phone for 3 years. Aitoti ende vari kugona vari kundichengetedza kubva kune zvakadai nezvakadai. Saka dambudziko hombe rinoitika nderekuti ari kukontrolewa uyu whether mukadzi kana kuti murume. Kune vakadzi vanokontrolawo futi zvekuti murume akangoya akabata shuga maitenga kupi anoda kuziva kuti yabva kushop ipi maitenga 299 cents here munotengereka kwe299 kune kwe255 kunyanya pamaprice madzimai ngatisiyei varume vasununguki. Varume vakangopinda mushopu anongononga it feels good I think men buy isusu ndechitozva kuti shop iyi yasiyana ne2 cents nechii. Saka pane imwe behavior yekuda kuzonyanya kubva takukontrola kuti nyange waigirwa bhuke remaflowers uda kubvunza price and waribvunza price handitanzi mukatenge mari we$45 baba aninge hazvina kunaka hazvina kunaka. Munhu ada kuteka out uri busy kutarisa kuti chikafu chaazoorder zvese zvazoita mari nedrink uda kutosnika kunge uri kuenda kutoilet kuti unobvunza kuti madrinks akachipana that's very controlling. Izvozvo zvakaoma ndinoona sekuti zvakaoma. There's a time ndofunga pasi vachatoshambudzika ndichizvitaura nhasi. Pane suti yakambofarwa nemurume wangu yaidhura mushokozvo mazuva iwayo
tanisati tasvika palevel yekuti price yesuti iyoyo kwatiri yaidhura. But he loved that suit passionately. He came and said, pane suti yandaona yakanaka. Ndobva ndabvunza price, moza pakataurwa price ka. Blouse chairo rakarohwa nehana kuti but ndakazvicontain. I didn't want to show it. Ndakati, oh, okay. I think this price kainoratidza kuti it's achitsanangura so kuti 100% woo. Ikazenge yakazoti. The day that suit came, takaita yekulay-by. The day the suit came, that was the happiest time. I mean, one of the happiest moments of our time together. Saka ndoda kutaura nemadzimai kuti ngatisabe tanyanya kushunyrira mari kusvika pakuti murume anotya kutenga muguru wechibage we50 cents achinobvunzwa kumba kwaonekwa mashanga, because kana vadya chibage ndondozononga mashanga mumota ka wakutanga kubvunzwa zvino ndikuona mune murwi yemaguri mutabasa rekufamba muchitenga chibage che50 cents here vasikana. That's not good. Saka muchaona kuti ndakudzoka hangu kupoint yangu yekuti zvakakosha kuti tisashonyororane, nekuti munhu anoshonyororwa yoya anorarama upenyu hwakaoma hwekungodya kuti zvino zvavatsamwa kuti pane pandatadza. Iye ndiye ari kuabhusiwa but anokuramba achizviblema. Saka ndofunga kuti imwe zvakare mamabvunza yenyu ma-effects but imwe sign ndeyekuti munhu ari kuoverlookwa pama-major decisions anechekuita neupenyu hwake kana kuti paanofanirwa kunge ari ku. So munhu anokwanisa kutonotenga ari kuita ma-major decisions asina input yemumwe and so on. And then kune madzimwene vanokwanisa kucontrola futi muroora through mwana vavo nemadzitete. Saka panogona kutoitwa major decisions okay dzekuti vana vachaenda kuchikoro chipi, asi muroora mai vevana input yavo is irrelevant and it's not even sought. Are you getting that? Saka zvinhu zvakaita kana kuti vachatenga stand kupi or whatever. Saka zvinhu zvakaita seizvozvo panoratidza kuti patori necontrolling behavior iri kuitwa panapa. Pane munhu ari controlling when you're being overlooked kana kuti major decisions are being made zvekuti normally you should have input. So I think ma-effects acho akawanda but anonobatana nezvinhu zvekuti zviri psychological kuti there's negative psychological impact inogona kusanganisira kuti in the end munhu anogona kuguma ne-low self-esteem. And I think it's part of an intention yemunhu ari controlling kuti akuisa in a position of weakness yekuti even ukada kuisa an idea it's brushed off as nonsense and things like that. Saka munhu anokwanisa kuguma atwa akuzvidhauta iye kuti am I worth, do I even pane mumwe wekuti akataurira mudzimai wake tiripo takamira namai Mbiriri kuti mudzimai anga ataurawo point haaitaurawo just a casual conversation. It was not like a serious thing that we were discussing but murume akangoti haya munoteererawo blank CD rangu You were like, what? Wacho ndimunodumbirwa kushe oh what? Achitoshe ndimunotonyara zvino kana atozidaiwo wanozivewo blank CD zvaro and so something like that. Come on. Saka zvinhu zvakaita seizvozvo. Saka zvino can you imagine kuti zvinorevei zvikaituka over years munhu achinzori blank CD. Saka zvine negative psychological impact and I think zvinositsa vanhu pa pseudo mutuality. Tinenge tigeredu tese mumba asi hatizitese. Hatizitese. So Pauro anoti handichini ndinorarama, Kristu akurarama mandiri, but pane umwe anoti ina handichiri ndinorarama. Mai ava ndo akurarama pana. Anenge achingona matira musi wekufa dai ndafa zvavo. Saka zvinopwanya intimacy. That bond being together is totally destroyed. It's incompatible with controlling behavior. Saka your relationship will be poor, at most mediocre. At most mediocre. But otherwise during the best days inenge mediocre. Otherwise it's just impoverished. Relationship. All right. Thank you so much. So these are the effects that we need to be very careful about mukati medzimba dzedu. Ndichiri kurangarira zvichidziko ndianiko wandingaitire
zvinhu zvakanaka kurudzi rwana Sauro aseiko zvikanzi kune mumwe mwana akasara ari mwana here kana kuti muzukuru paya angari mwana waJonathan zvikanzi muzukuru waSauro zvikanzi achiripo Mefiboshethi ndobva auya Mefiboshethi akatofunga kuti pamwe zvandiri kuudzirwa rwevanhu vari kuskrepwa kubva nerufu akafunga kuti zvangu nhasi ndopandinoparara anzi anga akaremara akasvika zvikanzi ndiwe here ninginingi zvikanzi shuwa indini muzukuru waSauro achigwagwadza achibvunda zvikanzi iko ndanga ndichifunga kuti iko kurudzi rwenyu uku nditsvage munhu andingaitire zvakanaka saka mufana uchadya patafura yangu zvikanzi mai mafunga inini hangu inini imbwa yakafa kwete menyu aiwa imbwa first yobva yafa zvinonzi shiri inozongofa but apari kunzi imbwa yakaita sei yakafa unoziva kuti iko when life reduces you to that level you take yourself as but a dead dog zvinokwanisa kutongokonzerwa nemunhu wauri kutogara naye kuti iko unozvirudunura uko zviturukutu pasi kusvika usaone anything mukati mako nekuda kwevanhu vaya vane controlling behavior because kana wati rukutu kudaro ivo vapamusoro vanopapama pamusoro votanga ukocontrola it's very bad zvine maeffects akashata mukati meupenyu ende kana zvatodaro gono vambva vataura neintimacy kakutekenyedzana kaya kanongoti wozhu mongosara matarisana ndizvo here zvakakosha izvozvo izvo yes ndachida kutaura maeffects ezwawo kuti zvinobvisa confidence mumunhu kuti zvachimbotaura kuti kana kupa opinion chaiko haukwanisi kupa kana munamato tokumbirawo munamato wokutanga handikwanisi because unofanira kutanga wabvunzani baba kuti ndononamata here kana mai kuti ndochinamata here saka confidence low self esteem and ukaona vanhu ivavo ndo futi vari prone to sexual abuse because munhu ari kukucontrola saka umwana unokucontrola mubedroom chaimo kuti ifamily planning handidi wambomwa mapiritsi oti imwa mapiritsi izvozvi womwaya oti aiwa handidi indaunesa lupu wonochinja wesa lupu haisi kunditira indaunesa dhepo muviri wemunhu uri kunzako dhepo handidi aiwa ndiri kuda vana 5 munhu ari kungodii naye ari kukucontrola ichi chidhori chiri kungoita comply so you find kuti munhu chero mubedroom anogona kutoitwa sexual abuse chaiyo yakanyanyisa yekutongodzwa kuti idai odai richipinduka wakadai odai chidai kwirai pamusoro peudrop okwira kana even kupuwa ma-STIs you find kuti vane vamwe vanopuwa ma-STIs ka7 chaiko for completeness akangonyarara achingonorapwa achidzoka kana kurambidzwa kurapwa kwacho kana kutorambidzwa kurapwa onzi tora miti ozadza miti nemakotonungu zasi kusvika apora paheps so controlling behavior yakashata to that extent munhu anogona kutoita depression ofa kana suicide kungoti chirega nimwe mushonga wemakozho ndidi yangu kusiri kufa ndikupi ndakatongofa kare so you find kuti maeffects acho they are so far reaching isi tinogona kuzviita tichingoti ndakamutasa enda kubasa akagara kumba uko ana ndasvika anenge akashaina flow akabika sadza ndonyatsohla rinopisa tisu vakaroora isu tisu but munhu ari kutofunga kuti evo rega ndimwe mapiritsi angu ndidi ndisorore very very important zvakakosha kuti tizvitarise izvozvo ndiri kufunga kuti iko kana munhu akakuainira sheti kana kuti blouse rako achizviita achifara zvakanaka that service it's wholesome yakanaka it's fulfilling because wazviitirwa nemunhu ari kuita out of love but munhu ari kuthreatenwa kuti iko inini sheti ndenjitoda ichipisa ende futi kapu yeti inofanirwa kupisa nesheti kana ndichipfeka inofanirwa kunge ichiita sei but zvisingaitwe mukati merudo such incidences and issues and such ningirikiri kakurelata kakadaro ikakako
akadiwe mukati memhuri. But lastly maybe yes, your point you carry it through. Lastly maybe tachida kuti titarise kuti iko nditori mu relationship iri very ndiri kutokontrol izvozvo ndinganyaso ndodini ndine injini yebhazi pachipfuva ndiritezere saka ndoita what is it that I can do. I am fed up and zvinonzi iko ndo zvaungarambire murume, because zvimwe zvinhu zvamunofanira kuziva ndezvekuti pachivanhu chedu chivanhu chinokoshesa kuroorwa but hachikoshese kufara muchato macho. Kana uchida kutyisa vanhu vatema iti ndakuda kuramba mukadzi kana kuti ndakuda kuramba murume, tete kuchitomboruziva vanobva watosvika but ukati handisi kufara mumba umu hapana dare rinogarwa unotobvunzwa kunzi naiwe girlfriend yacho yatiri kuda kuuya kumba kwako here madzitete ari kubvunza oti aiwa saka chidzokera kumba. Saka maybe pamwe pacho hatikoshesi kusununguka kwemunhu mukati memuchato, tinongoti zvaatoroorwa atosvika watomboroorwa kune vanhu vari kushaya varume, but kuti tizokoshesa kufara kwemunhu mukati memuchato apa tichiri takasarira. Ende ndo zvimwe nyaya dzine dzakaputira vanhu vari in those relationship dziri abusive, dzine munhu ari controlling, munhu haasi kufara but zviri kunzi madhamu ari right kumba. What can we do? Yes, Vanyamazama, you want to say something? Ndasvidangotaura mama-effects ene vandangopinda ma-solution. So imwe effect iripo kutotadza kuita career progression yandachimbotaura yekuti munotoona kuti I always tell people sometimes tinogona kuti tite varomboka imhaka yekuti tinenge takasuffocata talent. Matora mashoko mukanwa mangu kwashi iri mweya wamwari uri pakati GDP inonditsamwisa. Munotoona kuti Manyamazana can be a very brilliant person wekutoti ndikatomusapota kuti taende kuchikoro unotoona kuti zvinotozocontribute even but the whole being of our family. But because I want to control noti hakuna kuchikoro kwauri kuenda, hapana kubasa kwauri kuenda, saka career progression yake is affected. Saka zvino affect the family at large in terms of income, even he as a person. One of the needs of a person according to Maslow is self-actualization. Fambai mkwasha, fambai. God created Mwari wakatisika with the power of choice and with the potential. Every person has a potential. Saka you see kuti kana munhu ari control, that potential will then be suffocated. Apana kwaanoenda. Tinolose a lot of money. Saka izvozvo zvinokonzesa. Then the other thing is bitterness. Now the problem with bitterness now inogona kusamanifesta pauri kuzviita. Ndopa pekuti munhu mazokura pano independence, because at some point you see kuti vanhu vanenge vachitozoona futi mama wati vari suffocated but dead vari suffocated. Saka maybe part of that financial freedom yekuti munhu akusupportwa nevana and all those things wozoona gap maendo wakuenda kuUK ndowakuenda kuAmerica ndara vari kudzora mombe nekutera zuva vari uku. Anzi madhibhisa here mombe mai vari kuUK. Because vana vanga vachiona zakangano mangwana kudhibi zvamurezi kudzinani saka vana vangu vachiona vana vanoona ndochimwe chichifanira zikanwa wabereka kana uri kuabusa your spouse vana vanoona ende vanokura pavanenge vachikura vanenge okay tichazvigadzisa tadi takura ende one yekuzvigadzisa ndeyekuti pavanenge vazokura they will isolate you. Ende mudzimai futi kana ari murume anobva atora build a political support around the children and become isolated and they will never make an effort to support you because of that bitterness. Saka bitterness iyo inozoaffecta now and even in future. So let's try by all means to avoid bitterness. Now one solution that I would want to give as we wind up, Senior, I think let's talk about it. That's the most important thing. In I always tell people, if you're not happy in a marriage, I think get the courage to speak. Try as much as possible to speak. No, I feel like
you know, using the I, that principle yatogachuzwa zvinondikanganisa pakati kana zvazoramba toshandisa approach yajesu ya takutsvaga the mediator handizvere bhaibheri ya which is onana counseling and all those things. But I think for me the most important thing is speak out, say out zviri kukuaffecta, because sometimes because of our upbringing zvinhu zvinogona kuita futi subconsciously. You see, ndinogona kukontrola manyamazana subconsciously. So she should also be able to say apa I think mandinyanyira hamusi kuona here kuti ndinombofarawo neshamwari dzangu, ndinomboenda out neshamwari dzangu, kana ndiri munhu ari reasonable I think I will have to adjust. Okay, thank you so much. Yes, what are the other things that let's talk about it. Find a nzvimbo nekamunhu kari right and talk to your person about how you feel. We are offering that as a solution. Zvikaramba, look for another one. And mukausha yedu mune systems akanaka. Kuna anatete vachiriko vachiri kutorarama vanogona kutobetsera. Find professional people and as what you have mentioned. Zvakakosha izvozvo mukati meupenyu. We don't believe in a life it is suffocated and everything it's closed and there's no light whatsoever because someone has just decided to take it away from you and dismiss you as irrelevant and semunhu asingafunge. We don't believe in that. It's not right, it's not healthy. What are some of the solutions, the things that you can say kuti iko itaichi nechichi kuti zvinhu zviite nani if I'm in that situation? Yes. I think also it has to do with recognizing okay. that you are in that kind of situation. Okay. To both, because it's a form of emotional abuse, okay. Controlling. So itori abuse inenge ishidinai ichiitika, and sometimes it's couples wataurwa na vanyamasana kuti confront it through a counselor. Kuti muntu wisise kuti uyu ari kuabuse wacho. He has to recognize that I'm abusing someone. Because abuse, unfortunately, has little to do with the one who is being abused than it has more to do with the one who is what? Abusing. Because in the anenga achida a lot of help. Uyu anogona kubetsereka, of course, nekubuilda self-esteem yake, to be self-aware, to be assertive, to also exercise agency and finding the voice to say no, you cannot do this to me, so that you actually find a way to stop the abuse. Or kuti kuencourageana kuti you know what, ngatimbonoona someone else atibetsere, or even sometimes to walk out, because people think emotional abuse airwadzi, but emotional abuse can send you to the grave. Maybe sometimes separate for a while. Muchita work on your relationship. You can find a pastor, you can find anyone. Wamunokwasa kutaura naye. Because kuna vamwe vanhu vekuti unenge wakamtarisa ukomfunza kuti zvaita anenge akachata seni rotina ndakadai so. 1 year adai. Zvaita sei? Dhuku rakudonha rega. Dhuku rodonha. Mafuta hachabatiri. Ava zombi, because hygiene chaiyo unotanga kuona nepersonal hygiene yemunhu. Shoko zvimisadarwa. Kuti personal hygiene yemunhu chaiyo. Asisiri kukwidzi. Asisiri, because asisina purpose of life. So sometimes I actually believe kuti the same way we deal with any abuse, yatinotaura, whether it's physical or sexual, it's the same way we should deal with emotional abuse. Sometimes it's separate for a while while you're dealing with those issues professionally, so that there is commitment from the other person, because it's gonna progress to other forms of abuse. Yoso personal physical, yoso personal sexual. Photo of a moon. Ene makambona vanhu vaya vanobonetsana vaya vanozovanetsana woitirwa tumatare wait vakazenge wodanana vanhu vaya. Imimi nyaya dzese dzakawa. I'm telling you, fire brigade inenge ichingosvika ichidzoswa kunzi no handi moto rudo ruri kupfuta. Handiti mukona. Yes, mai chinengo then chiremba moita wine. Ndachida kutaura nenyaya yecourage. Kuti inoza tichikura pane kangano kataiudzwa kuti shiri dziri musango dzaiti dzikaona zizi dzaifunga kuti rine nyanga. Svikira vaita meeting to chiri tudiki tikati imi pangasha here wana anombonoti tsvaru idzo nyanga dzazizi idzi.
dzinongotityisidzira wanike aizve inzeve saka dzese shiri dzakabva dzararama dzakasununguka because zizi anga asisagona kutyisidzira vanhu. Pane vamwe vanhu vari kungotyisidzirwa nezvinhu zvisingatombotyisi. If you allow munhu kuramba achikutsondorera achikudzikisira for a long time, unopedzisira usisina simba. But ngativei courageous enough kugona kungotaura zvakanaka kuti apa handisi kupaona zvakanaka apa pakadai. So also let's empower ourselves. Self-empowerment chaiyo. Intrinsic motivation yekuzvidevelopa iwewe. Pane vamwe vanhu vanongoti achingopindawo marriage whether murume kana mukadzi zokoto. Vamwe varume anenge akarara achibvunza kuti maapapi pabhodha. Iye anangana achanoita maapapi makliwa here. Pari kunetsa here pabhodha. Aiwa zvichaita. Ndowafonorara zvake. Koitawo vamwe vakadzi vanongogutsikana kuti ndiri mainhingi. Ngatiitei something. If you contribute something, you know, unoitawo ka voice and unoenawo respect. Zvinogona kubetsera, especially in forms of kuti financial abuse. Zvinogona kubetsera for us. Alright. Pane mumwe munhu aitombotaura achitiko aiwaka vana marwei ngavaregere kufunga kuti iko zvingori easy kutoramba vakadzi vaya. Some of us have invested in marriages. We've got millions that we are managing and tine mistakes ekuti 50-50. I cannot just walk away from that woman. She's worth a lot. Anditi muri kuona nayo chiripo. Saka munokwanisa kuzvinzwisa izvozvo ana marwei kuti iko sometimes mudzimai akanzobetsera nemhuri anoita value inototyisa. Munhu haadhifainwe nefuma. Anditi ndizvo here. Asi fumawo yakanaka. Kuti ibve uko nekokoko. Anditi ndizvo here. Tichiunganidza tiri pamwe chete. Yes, Gono. Yes, rega ndipedzisire ndichiti pane vamwe kuti vari controlling vanogona kunovhara masystems, support system. Nekuda kwokuti vanonoti uko shuga tsve uko vanonoisa rice uko kwacho koungochada kuzoenda nenyaya yacho. Maita tati chatopfuura nyaya. Ndo vanhu vane danger ivava. Saka anenge agadzirisa kweso uyo pauchada kuti tom kuti uende kwatete maisirivhia vanoti chidzokera kumba izvozvi. And so on. Saka I think point yamataura yekuti ngatikoshesei quality of relationship, not just the fact yekuti vanhu vari mumba, but the quality of the relationship kuti yakamira sei. I think tikakwanisa kupakoshesa ipapapa tinenge tafamba nhano yakasimba zvikuru kwazvo. And then a sense of entitlement ndofunga ndoimwe inotiitisa izvozvo, maybe fact yekuti maybe ndakabvisa pfuma kana ndinoenda kubasa ndinomukira kuenda pamba pane basa wakufutika. Saka takamira neAfrica kana muchida kunzwa pano panomukirwa handi kubasa pamba, because paunotozomukira na 7 yaunobuda umbao unamuka na 4. Saka sense of entitlement ngatizive kuti kana zvekuroora izvi ndezvekutsvaka kuumba ukama nekuofficializa, hakusi kutenga munhu nekubva watoti iwewe right zvako zvese hapasisina. At the end of the day Mwari vakasika munhu vanopa munhu mweya weupenyu vachiuchengeta, vari concerned. Jesu anotaura kuti shiri chaiyo hakuna shiri inodonha, Mwari vasakazviziva. Vanotori neinventory yekutoziva kuti pane kasisi, pana gweture arohwa neshiri kuchitenderano kumaungwe. Mwari vanozviziva. What more munhu akaitwa nemufananidzo wavo. Ndokusaka Mwari vachisvika kuna Kaini kuti konai Abheri ari kupi? Mubvunzo. Abraham akabvunzwa zvikanzi alright, ati ndinoda kukuurayirai, ndokunzi kosara aripi? Pane vamwe kuti Mwari vari kubvunza mudzimai wako aripi? Murume wako aripiko iwewe? Mwari vari concerned ne-well-being, welfare yemunhu, nekuti munhu akaitwa mumufananidzo waMwari. Hakuna chinozondiita entitle kuti ndite override mumwe munhu. Ndine shamwari ndopedzisira nekuti ndine shamwari inogara ichitaura kuti Mwari vakasika vakachibva vati have dominion, but dominion iyi yakabva yadefinwa kuti it's over the birds and the fishes, it's over the earth. Hakuna munhu akapiwa dominion over another person. Amen. Hakuna. Ndokusaka hondo dzisingaperi nekuti people are trying to dominate
munhu atorinewo dominion. Okay. Uyo atorina God given. Haibvi kwauri. Iri God given. Ndosaka muchiona Mwari vakati nyika ngaiburitse uswa. Munogona kupisa mawiwi emoto, matanda emuwanga pana. Dzokai after 3 weeks pangonaya. Munoona uswa huchingobuda. Ipo pamakapisa paya. Nekuti pane command yakati ivhu ichaburitsa uswa. Muri kupaona? Saka ndo same command yakati kumunhu une dominion. Saka munhu uri kudominata uyu anotori ne God given authority to have dominion over other things. Iwe dominion yako misdirected. Dairi mari it's misappropriation of funds. Inofanwa kunodominata. Kunoita mbudzi koma project have dominion over the field. Yes. Ndokune dominion yako. Munhu ndo project yako manje. Kana pamunhu manje. Misdirected. It's misapplied, misappropriation of dominion. And we are answerable to God for that. Saka inde tinoita konga masango. Ari virgin produce wheat tikwane. Ndo inonzi dominion hiyo. Let's go kusina mvura and have dominion over the waters. Let's create dams so that we can control the waters. Isusu pachezvedu nekuda kuti taukondorora mvura toita dzinonzi mhondoro dzemvura. Handiti muri kuona nayo chiripo. Let's go and conquer the earth and have dominion over it and make riches out of it and create wealth and build our kingdoms and our empires. Don't dominate a person. Mwari ngakukomborerei akuitirei zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira musokos pachirongwa Family Matters. #No to dominion over people. Baba Tajema Taneta Baba Nyika ino izerenamo marwadzo nekuchema zviripo tinodana kuzitara Jesu iye achazo tinyaradza ukafamba naye panguva dzekuchema iwe iye wapukuta misodzi musatisiye wotiritega baba tinoda nahiro ruoko rwenyu kutitungamirire musatisiye baba musatisiye wotiritega baba tinoda hiro ruoko rwenyu baba ruoko rwenyu kutitungamirire wendo tindopudzika tipeizimba ishe wangu tinodana kuzitara Jesu iye achazo tibatsira hama yangu uya kuna Jesu iye achazo kunyaradza ukafamba naye Mungu wake kuchema iye wopukuta masodzi titungamire baba titungamire Yeshe tiritonga tikwanise ruoko rwenyu rutitungamirire musatisiye
Usatisiye Baba, usatisiye, tiritega toparara. Tinodawo, nahiro ruoko rwenyu, Buritungamirire, musatisiye, tiritega, tinodawo, pekuwanda, pekuwanda, wemutsa, butungamirire. Ukafana naye Mungu waze kuchema, iye wopukuta ma